giant. Kozi mwana kuti mukadzi si giant. Ingori mvura yega yega. Saka ndikaenda kune katitete mwamba ndikaenda kukatiteteteka. Panichanopfekedzera mboro yangu pepe. Ndikunoguma mabhonzo. Saka ndikaenda kune ari pakati nepakati. Aya ndongonzwa kuti isteki yega yega, munyefu wega wega. Chinopinza mboro yangu mukati imo. Iwo kwaona kuti mboro yako inonetsa. Unowedzera mari. Ndochitanga kuita sei? Kuibata zvakanaka zvokuti inofanira kunyasoita sei? Kumira. Ndikaona ndikaibata nemoko ikaramba. Ndinokwanisa kuitora ndoisa pakati pemazamu angu aya. Ati mukona. Ndichinanzva kumusoro kuya. Unoona inge ichiita sei? Ichitogwina dai. Kurodza kuti aiwa yaita sei? Yasimuka. Tochitanga kurova zvedu basa redu zvakanaka. Tudoko tumadu tondura toti tumadura to speak rude. How to speak rude tunonetsa ndiri kunyepera. Kutambirira mari kushinga. Kozi pampachoka. Tichati ndakamutsa asimuka. Uchingokapinza dai. Pamwe uchati kabva kati svoto. Ende kachiti svoto kanobva kadzoka mudumbu handi mazvona. Akafanira kutodzoka mudumbu kakarambiwa kakamira akamire. Vari vazhinji vamoti tinongoona vachifamba hamuna kana nezvirimo mubhurugwa umu. Ini ndoda iri pakati nepakati yekuti kana yakamira inenge yakabhenda kunge kabhanana songe bhanana zvakaita bhanana zvezvo yakabhenda yakabudisa tsinga dzese ngaiburitse tsinga mboro kototi ingomira kunge amenamena aiwa inofanira kunge yakaburitsa tsinga mboro zvoti wega uchiona yakamira udeuka unozodedzera aiwa inini chiyera apa ndopandodedzwa ndichiita sei ndichidayira ndokudza kuti uya nesaidi side ndo yepa handisi side ndinenge ndakadaiwo so iwe uri kusaidi uko handiti ndichinyasoita sei ndichinyatsotambirira ukazoti wega unyatsonoti aiwa naiti iri kufambawo zvakanaka Right, muri yeZimbabwe. Chirongwa chiri kupfuurira mberi Touchline Hour. Tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzevasikana vanotengesa bonde vatinoti sex workers. So kana kachinge karike kutanga kusvika pano mavidhiyo anaya aonekwe nevana vadiki vari pasi pemakore 18 uye zvakare asi mavidhiyo anoonekwa nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko anotaurwa panapa. So thank you very much nekuteerera chirongwa chedu. Chiregai tikwanise kupinda munyaya yedu zvizere. Right, vatete makadii? Tiri makadiwa mukoma. Tinofara yedu riri seiko basa? Aiwa basa redu riri kufamba zvakanaka zvisingaiti. Handitika? Aiwa tinotenda. Imi munoshandira kupi? Ini ndoshandira Greencroft. Okay. Kune vanhu vanenge vachitaura kuti kune vasikana vanotengesa bonde atinoti sex workers. Ndo zvamunoitawo? Ndo zvandinoita chaizvo zvekutengesa bonde. Right, kana munhu achinzi ari kutengesa bonde zvinenge zvichifamba sei paya? Kana tichitaura kuti munhu ari kutengesa bonde handiti for semienzaniso mukauya imi mukandiona ndakazvimiririra handiti angu ndakamira parodi pari kudarika nemotikari dzakaita sei dzakawanda mukauya mukaswa nditi ndeipi ndosoti zviri sei handiti monditi zvakamira sei ndokuudza mari yangu yandiri kuita sei yandiri kutoda panguva iyoyo Kozi kana ndakuda mari handisina basa nezvekutowabva kupi kana kuti unoita nezve chandiri kuda ndikuda mari yako iri pai iri muhomwe umu ndo mari yandiri kuda inini. Alright, ndo kutengesa bonde. Ndo kunonzi kutengesa bonde ikoko. Saka pa kutengesa bonde kwamunenge muchiita uko makaongorora imimi kuti varume vanonyanya kufarira? Chandakaona kuti varume vanonyanya kufarira vanoda bonde rero rekuita sei rekubhadhara kozi remumba anenge asingaita sei aatoridi kozi mumba macho munenge musina chirimo saka andinoona ndikaenda hangu kurodhi uko kwao aiwa kurodhi ndinowana zvese zvandinoda shuga mukaka upfu zvese ndinoita sei ndinozviwana ikoko. Saka kumba vanenge vachishaya chii chamunoita imimi kurodhi uko chinodarikwa kumba?
chinodarikwa kumba. Imimi mukatoya kurodhi ndinotokubatai zvakanaka. Zvokuti mega imimi kumba uko hamuzofunga kuti kumba kuna amamoyo. Kozi kana muchinge mauya kuna Ashera, aya vanonyatsokupai zvese zvamuri kuita sei? Zvamuri kuda. Bhutsu ndinotokubvisai, ndodzisa pasaiti, masocks zvese ndoita sei? Ndokubvisai. Manje imimi mukasvika kumba handiti munongomhoreswa negumbo. Chikafu chenyu chiri kupa, chikafu chako tora chirapo izvo handimazvioni. Saka imi mukaziya kwangu kwane ndichikupfugamirai ndichikuitirai zvese, ndichikuwainirai mumba. Aiwa kuna mamoyo hamudzokerezve. Mongotata kuna Achera ndokutori right. Okay. Saka warume wakadzi vakasiyana siyana handitika, pane wadhafu, pane wakobvu, pane watete, pane vari pakani. Imi makanyatsa kuti ongororo warume vanonyanya vanhu vakaita sei? Varume vakadzi vari pakati nepakati. Kozi mwanotaura kuti mukadzi zijaindi ingori mvura yega yega. Saka ndikaenda kune katetetete mwambati ndikaenda kukateteteka panichanopfekedzera mbore yangu pepe ndikunoguma mabhonzo. Saka ndikaenda kune ari pakati nepakati aya ndongonzwa kuti isteki yega yega, munyefu wega wega ndichinopinza mboro yangu mukati imomo. Okay. Alright. Yeah. Okay. Saka munhu auya abhadhara mari yake, imi munoita mari pashort time? Ini pashort time yangu $5. Okay. Ende short time yangu yacho yoga haifanhi kusvika 5 minutes. Ndezve maminutes mashi 2 minutes 3 minutes ofana ngoita sei wapedza. Kozi kana uzoita zvema 5 minutes 10 minutes zvakaizvo wakutowedzera mari imwe mari. Kana pasina mari buruka usina kutunda ndabasa newe. Kozi neni sina kugama nawo simwana wamai yangu wandoti ndinokunyengerera. Ipapo handinyengerere kana ndiri pabasa. Chandingodei mari yako iri muhomwe wobva waita sei? Wobva waenda. Saka kutono mwana ndogona kutodzika asina kutotunda wotoenda mari atosiya. Vari mavazhinji chaivo kutunda havatotundi. Kozi chaanongoziva kungoenda pamusoro pemukadzi. Kuti aitondinoti wakaekisheni kuti ndikwanise kutunda haatozvikwanise. Iwo ndondotanga kutopinda bhizi uchimonyonyoka kuti aite sei atunde. Saka iwo ukatadza kutotunda futsek buda uende handikunyengerere. Chandingoda imari yako chete. Wanipa mari yako aiwapo. Okay. Saka chii chinonyanya kuita kuti alright murume auya ari kuti iye ari kuda kukecha obva akecha obva atadza kutunda? Chii chinokonzeresa kuti atadze kutunda? Chinoita kuti murume atadze kutunda pamwe pacho anouya akatodhakwa zvake, akatopera newawa. Senge vamwe vacho vemazuva ano vari kurova dombo. Saka iwe kana ukarohwa nedombo unenge wakangostika wakadeoso. Saka hapana action yaunokwanisa kuita sei? Yaunokwanisa kuita. Iwe kana uchiziva kuti uri kuenda kutouchline kwauri kuya kwaChiheroko, uyo wakaita sei? Wakasimba zvokuti unokwanisa kuita sei? Kutundawo. Kote ndobva wayako wobva wangoswa kuti ziva kugara kudewo. Ini mwana mera mhofu nokukudza kuti ndipe mari uita sei? Urove pasi. Kozi ndikushanda netime. Chandikuda ndikuda mari. Saka mimi ndinoshanda netime. Vana kumba kwanenge vachida kudya. Vanenge vachitoziva kuti mama wabuda waenda kubasa. Saka makuseni ndichisvika vachitodedza kuti kuda chingwa. Ende chimodha vanokudza kuti hatidyi. Kana riri rice nejocho kwete. Totodawo rice rine nyama, rine mazai kana rine mapotatoes, kati rice nemachips paside. Saka ndosodza kuti vana ndarohwa nechando kunzoko vachidya rice nemadomasi chete. Aiwa zvibude ndozvandoramba kaizvozvo. Aiwa izvozvo handibvumi. Saka pakashata. Saka hapana here vamwe vanotoramba kuti aiwa ini handina kutunda shamwari handikupe mari? Totosangana nawo machallenges iwo akadaro. Asi iwo kana watopa chibasa chacho ichocho chitomura kuti ini nditori bhanditi kutodarikani? Kudarika iwewe. Kutodarika iwewe. Iwo watoo mwana inini ndindatoo baba muno. Zvandiri kuda ndozvaunoita sei? Zvaunotoita. Okay. Ko pakurumenza apa munoita sei? Pane marumenzero amunoita kubatana aiwa patouchline hapana rumenzi. Unofanira kutongoya wakatoita sei? Wakatochachi. Kana usinawo kana ndaona kwada kuti ndikurumenzi unowedzera mari yako. Kozi ndandikati wanipa $5 tonoita 3 minutes wondochitanga kukuromenza. Pamwe 5 hours kandichikrenga generator rangu risiri kuita sei? Risiri kumuka. Munoziva pane mamwe magenerator anoita sei? Anonetsa kumuka. Kozi tari imwe yekuti ndichingoibata mboro kudai yabva yatoita sei? Yatosimuka. Takutorova basa takutoita sei? Takutoita. Iwe ukaona kuti mboro yako inonetsa unowedzera mari ndochitanga kuita sei? Kuibata zvakanaka zvokuti inofanira kunyatsoita sei? Kumira. Ndikaona ndikaibata nemaoko ikaramba ndinokwanisa kuitora ndoisa pakati pemazamu angu aya. Antimukona ndichinanzva kumusoro kuya unoona inge ichitoita sei? Ichitogwinode kurodza kuti aiwa yatoita sei? Yasimukazve. Tochitanga kurova zvedu
basa redu zvakanaka. Okay. Aiwa, ya. Ko wanenge waine tudoko. Tudoko tumadu tondura toti tumadura to speak rutu. How to speak rutu nonetsa ndiri kunyepera. Kutambirira mari kushinga. Kozi pampachoka. Tichati ndakamutsa asimuka. Uchingokapinza dai. Pamwe chati kabva kati svoto. Ende kachiti svoto kana vakadzoka mudumbu andi mazvona. Akafana kutodzoka mudumbu kakarambiwa kakamira akamire. Vari vazhinji vati tinongoona vachifamba vachifamba hamuna kana nezvirimo muBrookbom wonengoti aka kamwana akatorino zvakatori nazvo aka. Imi munoda yakaita sei mimi? Ini ndoda iri pakati nepakati yekuti kana yakamira inenge yakabhenda kunge kabhanana songe bhanana zvakaita bhanana zvezvo yakabhenda yakabudisa tsinga dzese ngaiburitse tsinga mboro kototi ingomira kunge amena aiwa inofanira kunge yakaburitsa tsinga mboro zvoti wega uchiona yakamira udeuka unozodedzera aiwa inini chiyera apa ndopandodedzwa ndichiita sei ndichidayira ko vamwe vanoita zvekuti hanzi vamwe munoiti chiyai kuti munhu anoidya wokuidya mboro ndinoidya futi uchitowedzera mari yako ende ndinoidya zvokuti wegaka kana mai yako akafa kana vari vapenyu hautovafungi mari yese iri muhomwe unonditambidza ndichisvisvina zvokuti unenge waparalyzed pfungwa dzako wakungofunga nezvani nezvangu ini ndichiidya mboro iyoyo zvoti pamwe pacho unokwanisa kutotundira mukanwa ndichiita sei ndichiidya sure alright koma pamastaira pauyu patouchline hapana mastaira anodiwa akawanda kozi chati ndinongoverenga marata angu ari mboti mangani iwe uri pai uri pamusoro ndichiverenga marata iwe wakatarisa pasi kuti apa ndo pasi pandakaita sei pandakatarisa ine ndichiverenga marata pamunoenda unonzi chii kunaiti aini kunaiti ukavakanibatirwa ko 40 kana 30 aiwa tinoita sei tinowirirana. Okay, saka munhu maenda nemunhu kunaiti mimi anofanira kuita marounds mangani? Anofanira kuti woka 3 rounds. Ko dzikadarika 3 unowedzera mari. Hazvinoti ndiri kumba kwako kana kuti uri kumba kwangu. Unowedzera chi? Unowedzera mari. Unowedzera mari. Yango titori musango asi mari yako ite sei? Wedzera. Ko mari yangu inini ninge ndida kumbonyadza kumbonakirwa kane mari yangu 3 rounds pamwedzi choma mwanogona kusvika kana 5. Pa 5 unowedzera wosve. Kana nandati 30 wati wakudowo chi 3 rounds anditika. Wakuwedzera papi? Ipapo yosvika kana 50 andimazvona. Kototi pa $30 ndofira 5 rounds ende pa 5 rounds dzacho idzodzo mumwe mandata 15 minutes ari padenga ipapo zvoti rinenge sisanake bonde rinofanira kuti anofanira kutunda iwo chitundawo soka richiita sei richinaka bonde kuti munhu yakasika kutunda ndichiri kunzwa kuda ende patinaiti pachoka ndoziva kuti 1 round ndorako raunenge uchinakirwa inini rango round ndine ndichiita sei ndichinakirwa iri rekupedzisa iri kwakungopedzisirawo kungotiwo imari yaita sei yauya kozi hapasina chanei ndichanzwa kana ukatondirwa ndichichema kutochema kuti buruka kwete ndikuchema kuti nandikunakirwa ndenisasanakirwe newe ndakutotodenda watobuda ndatowana futi imwechi ndatowana umwe mene ndatobata imwe mene pamwe pacho ndinoona tichitokwiranaka ndichitodera imwe mene pamwe yakatomira panze apa nemotikari ndichitoda imwe mene ndoona kutokudza kuti mari yako yaperera pana buda pana ruda kutoita sei adatopinda ndikutona maletsi akavheneka padhoaya ndiye munhu adatopinda pai mumba munomu pamwe yako mari inenge iri shoma pamwe andifonera nemari yakaita sei yakawanda pamwe yoneka $30 ari kuya kutondudza kuti achiyera ndine $60 $80 ndosiya $80 nekuda kwe$30 aizvo hazviitezve totomhanyira kune mari yakawanda kwete tuma 2 cents kuti aiwa saka achiyera mune nharo kai aiwa ini nditori nenharo kozi zvitoriwo pandiri ka ndakapuwa zara ambuya amai vababa aiwa saka ndodada navo kozi nambu yangu waiti vakanopinda mubhawa kudewo aiwa mega maizororazve vanga vari amasivanda maizororazve vakabata bhodhoro ravo rehwahwa kudai vachikudza kuti suduruka kana usina mari kana usina mari suduruka usandigume vandokudza kutoti ndageza nesipo inotodhura ite nesipo dzedu dzemapuretisi ndageza nesipo yechirungu ndoisa perfume waya wendizemberapo uri kutonhuwa kwahapwa mukanwa muri kutokanda aiwa sudurukazve hauna zvauri kuziva kwandiri suduruka
Saka imi makatopiwa zita rambuya bva matoritambira makutorishandisa. Ndakatoritambira. Saka makutoita zvaitoita mbuya iwa. Ndototedza kamatsimba ando ndambuya yangu. Ndototedza matsimba ambuya yangu. Saka muchiita basa iri munogona kutoita something here zvekutoti munotogona kutenga kana dzimba kana kuita something. Irini mukati yamba mangu. Munotoramba ndenda touchline ini. Vana vangu vese 4 vandinawo. Vanoenda kuchikoro. Vanotodzidza zvikoro zvinotokirwa makombi izvo zvine vamwe. Ndakatoti avadzidze muloko hazviti ndikushandire. Ndiri kufire. Deicherera ndakapuwa here. Ngarishande kuti mwana wangu aende kupi? Kuchikoro. Asi andisingade kuti vana vangu vatedzere. Okay. Izvo zvandidi. Kwakatedzera munodi? Ini ndinorova. Vana vangu vanotozviziva. Wangu musikana mukuru ari form 3 izvozvo. Okay. Anotozviziva kuti mai yakana achirwa vachiuya zvavo. Vakapfeka kashotaka. Ndakasungirira kajuzi muchiuno. Ndakabata mukomabhule mumaoko. Aiwa vandoziva kuti mukomabhule ndochima isham. Black label. Ndakabata mukomabhule zvangu mumaoko. Vanotoziva kuti aiwa nhasi zvakanaka nhasi zvakaita sei? Zvakadzora. Zvakarongeka. Okay. Ende ndotoziva kuti ndikatoshanda ndikawana mari yangu yandiri kuda. Vana vangu mari ende yekuti vanhu munoita sei? Munofadaya muri kweko. Okay. Saka muri amai wakarongeka. Ini vana vangu vanofanira kutoziva tauni kakuti nhasi taenda kutauni weekend kai. Kwese kujoina city vanofanira kuita sei? Kuenda kwete kuti vanozoudzwa kunzi aiwa tambenge taenda kubotanic garden. Aiwa kwete vachiudzwa nevamwe. Ngavatotaura kuti weekend inoyi tinokwanisa kutoita sei? Kwatiri kutoenda. Kana tikada kuenda kuDenview vanotoita sei? Vanoenda ngavaende kwese kwavari kuda vana. Saka makatotsamwa chaiko. Ndakatochaja ndiri pabasa zvangu. Senge ndarova 3-4 mablack label angu. Aiwa nensesatarise munhu vese yake. Nechikutarisirei? Kozi ndapabasa ke. Nendatogandanga patime yacho ende nensisiri munhu musvina aribo. Nendatoo munhu chaiye manje ipapo. Koma vanoti hanzi vanhu ma-sex workers yaya. Muri mbavha munobira vanhu. Hakusi kunyeba. Ichokwadi. Ende ndikati nangu kuti homwe yakaboka iyi. Ndoda ndikane mukorokoza. Aiwa ndosekerera. Yemukorokoza murimi wefodya. Kana mukoronyera zvake. Aiwa ndototi kamini nangu achiyera. Aiwa munomuendesa. Ndinomuendesa. Ende ndinokubata bho. Ndokudzati ande kumba. Mobva maenda kumba. Ndaenda kumba. Uchinosvika kumba ndokupa mvura yekugeza inodziya. Ndokuti hande unoita sei? Unogeza vanangu vanenge vari musipeya maoka. Ine ndinawo pai bedroom mangu kababa wandauya navo kawo. Ndovanenge ari dedhika patime iyoyo. Ndapinda navo ndovadzisira mvura yekugeza. Ndovatakurira bhaketi. Ndovapo kataurira kumonera. Avachiendeka wakapfeka hembe dzani. Dzavezi. Ndochiti ndichisere muchiita sei? Muchigeza mukufarira chikafu chipi ndifanira kuita sei? Kugadzirira. Kana muri vanoda kasadza. Ndakutomona kasadza kozi mufiriji mangu nyama inenge irimo. Ndakutopisa nyama. Ndichifanira kusecha homwe ndichionoti homwe yakaita sei? Yakamira sei? Ini yangu mari inenge wandipa kandakaisa pasaida. Pauchadya katosvika torova zvedu beche nemboro zvedu tichita sei? Tichirwa iwo kana wadhira kwanaruka beche wakuita sei? Wakurara. Ini nenichitotesa kuti homwe yakamira sei? Ndichitosvotora mari. Ndikaona wada kuita musoro kuti anzi ndabirwa mari yangu. Ndakushokuta sei? Kutokudzinga. Ene nditori nevakomana. Pandori nevakomana 4 vanogara pamba pangu. Voto vakanzwa ndakakubvipa. Vakutozonoka do pamwe pacho do nesina ukiya. Vakutosvika vachitoita sei? Vachitopinda. Tikuye kutsvage mudheni mangu. Iwo wakutoita sei? Nekutyo kwako wakutobuda uchitoita sei? Uchitoenda uchitotiza. Pamwe pacho unotobuda wakabatira hembe pai. Maoko uri musori rap ngemunhu ari kuimbisa national anthem. Uchitotiza uchienda. Kozi ndisina basa newo mari taita sei? Mari munenge matora. Mari tatora udhara. Okay. Saka munotsamwa. Saka munhu muye mukamutamba rafu yakadaro hazodzokere pamba anenge apaziwa. Uchidzoka pamba pani? Ukatosvika pamba pangu hautondiwa nendiripo pambeni. Unotosvika patori nevanhu vanenge vatoripo. Vachitokudza kuti munhu iwo utoda handitomuziya. Pamwe anga atongobhu anotokudza kuti panapa tinotobhukisa magure. Alright. Ende handitokudza kuti pamba pangu ndokudza kuti matinotora chikafu. Okay. Handitokuudza kuti pamba pani? Pamba pangu. Hazviti ukatoya ukarara.
by 5 o'clock uri kubuda kusati kwanyatsoita sei kwanyatsochena kusati kwanyatsochena woenda wamba kwamai yako endosara pamba pangu. Saka munenge muchizviitirei kuti munhu abude kunze kusati kwanyatsochena? Ndiwa kuti unanyanya wangorira pamba pangu wakazodzoka zvepamba pangu. Handidi munhu anodzoka futi pamba pangu kana ndichizanda kutamba rafu pamba pangu usadzoka unenge uchadzokerei? Ko kana anakirwa nemari da kuzodzoka futi kuzobhadhara imwe mari. Hawo kana uchida kuzodzoka ndongokudza kuti ndokupa nhamba. Kana pamwe pacho ndotokukumbira nhamba kuti sha baby sweet ndipowa kachi nhamba dzako uda kuti uzodzoka. Asi aripo here mumwe makambonakirwa naye wamunonyatsoti shamwari hai ndanakirwa zvokuti ndogona pane 4 years munhu yanga ari drive wegonyeti. Aiita sei? Iye aiburisa mari kwazi aenda kuna DRC kuna Tanzania. Saka ndaitoziva kuti aiwa chibaba chikanga changofona kuti ndakupindira. Ndotoziva kuti zvangu zvakaita sei? Zvakarongeka. Zvangu zvakarongeka nhamo nenamboirova nembama yambosara kusaidi. Okay. Ko pabonde aiita sei, aigona here? Anga asingagoni. Pabonde ake aiwa ranga riri dhadho zvake. Kodza aiti ngoti achingosvika kudaiwoka obva ngoti mpii nemiri wake wese. Ndotozokudza kuti aiwa shaka itowo uchitawo so kuti zvinhu zviita sei zvifambe zvakanaka. Okay. Saka munhu kana achinge ari pamusoro paye anofanira kunge akaita sei? Munhu unofanira kuita action. Kwazi ini ndakaenda kuchina mwari handiti ka haufanira kuti iwo kana wakarara nemurume handiti woguma magumbeza emurume ari pamusoro aiwa unofanira kutosungira zvokuti ichi akati ukatoisa ruoko apa hamufanira kutogumana neruoko rinenge riri pasi unofanira kunge uri pai uri mudenga. Murume achitambawo uchiita sei uchinyatsotambawo zvokuti aiwa wega anonyatsoona aiwa ka zvangu zviri kunyatsoita sei zviri kuendeka mari yangu iri kutoendawo zviripo. Saka anenge akasimuka ndiani? Imimi ndimi munenge makasimuka musina kuguma pasi? Handifanira kutoguma pasi pamubhedha apa ndifanira kunyatso kukupepeta sekuti ndikupepeta kana dzingave nzungu zvokuti wasokora nzungu zvese kana nyimo zvese handiti pauri kupepeta pepe marara ari kuenda kusaidi nzungu dziri kuenda kupi? Dziri kuenda kusaidi. Ndo zvinenge zvichiitika ipapo? Ndo zvinenge zvichitonyatsoitika ipapo. Saka iye haafaniri kuti ndanzwa muchiti anongoyongoti mbii pamusoro? Unofanira kutoitawo action kuti chiuno chake ichi kachi chinofanira kunge chichiita sei chichitamba. Ende futi harifanira kuti kana akarara pamusoro pangu obva andiguma kudaiwo so aiwa unofanira kuti akakusimukira kachiuno uchi ukasimukira kuno kwanditi ukuzasi koita kuita sei kuchikokowo kudaiwo so. Alright. Ndo zvaanofanira kuita. Ndo zvaanofanira kuita kwete kuti anobva atamba nemiri wese wese yakewo ngaiita sei ngaitambewo sekaspring so semunhu asina mabhonzo pachiuno. Saka mukasangana naye anongoti mbii kudai munomuita zvii? Ndinotomudza zvekuita kuti shamwari ita action tiri pabasa tiri pakumhanya. Saka mastaira munoita imimi mati uko hakuna mastaira kushort time ko kunaiti? Kunaiti ndogona kuzunguka ndaona kuti waburisa mari yakawanda ndokudza kuti ngatirovowo nesaidi chandisingadei doggy style kwazi ndiyatsoziva kuti ichi ndikati doggy style kuti ndakakotama kudaiwo soka ndotoziva kuti chibereko ka chinenge chapachi padhuze ende zvinenge zvichitorwadza. Saka aiwa ndokudza kuti uya nesaidi. Saidi ndoipi? Handisi saidi ndinenge ndakadaiwo so iwe uri kusaidi uko handiti ndichinyatsoita sei ndichinyatsotambirira ukazoti wega unonyatsoona aiwa naiti iri kufambawo zvakanaka. Okay. Pakashata. Okay. Ko vamwe vanenge vachida kuningirina vanoita online zvekuti mumwe munhu anogona kutsvagai kana paWhatsApp hamuna magroup here? Titorinawo magroup ekuti munogona kutotaura nemunhu mugroup imomo? Watokudza kuti ndoda kutouya watofona kuinbox akutouya takutorawa madhired asi kana uchiuya unouya wakasimbawo chi omwe yako kwete kuziva kuti uda kuuya kuinbox wondiudza kuti uda kuuya ne$5 ini pamwe ndarambira vamwe vanhu 4-5 vane mari dzakawanda izvozvo hazvizoitawo zve. Okay. Saka munhu anotangira pamari kana akubata kuinbox ukauyawo ne30 zvichienda mberi andoziva takaimene yangu iri nani kwete kundigira $10-15 ndotenge inayo vanangu vanofaka nenzara ini handidi kuti vanangu vafe nenzara ndoda kuti vanangu vadye vanyatsoziva kuti aiwa tiri kuita sei tiri kudya. Alright. Imi ndinonzwa muri kutotaurawo mari iri nani. Pane vamwe vanotaura kuti hanzi tinopiwa ma50 cents. Fanika pane imwe nyaya ndakambonzwa kuEpworth kubooster kuti hanzi tinonyengerwa ma50 cents
Munozviona sei? Aiwa anenge ari mauri enzara. Munhu kana watona kuti wapinda muchihuro woda kushandisa beshe rako ka. Chaja mari inoshanda. Nokuti kubeshe kunotoda kugezwa nemvura nesipo inonhuwirira kuti beshe rinhuwirire. Wazokarigeza nemvura chete beshe ka rinonhuwa ngefishi dzakaorera. Saka rinotoda kugezwa beshe iri kuti rinyatsonzwika kuti beshe rakaita sei? Rakagezwa. Saka kana kuti 50 cents. Unotenge nayo 50 cents. Mari yemazepe evana. Nofira mari yemazepe evana. Aiwa izvo zvandiitezvo. Ndikutoda mari inoshanda pabeshe rangu. Beshe rangu rinofana kutondishandira. Zvokuti kana ndikazowana anoti ada kuuya mumba mangu. Anofana kuziva kuti beshe riri kutoshanda ende riri kutotenga zvinhu zvese zviri mumba ndatenga nebeshe iroro. Akatarisa wardrobe anoziva kuti ibeshe iri. Okay. Alright. Kototi ndorarira pabhesi risina mattress. Ndichiti ndikushandisa beshe. Acho zvazviitezvo. Ngasvikoka pane mattress zvino. Mubhedha akandofana kunotenga mubhedha munyowani kwete mabhesi ede kugadzirwa nevana. Ekuti wakada kuti uchasokanda murume mudenga kudewo. Aiwa unototyira kangu nokuchikoka zvekabhesi kachozvo. Aiwa ndofana kuenda kunana station furniture. Okay. Muchindotenga wiko. Ndichinosimudza wangu woka mubhedha musvino. Kana ndikaenda kwaMuhammad ka pane mashopu tinotengesa mubhedha musvino ma 300 400 izvo. Ndozati aiwa kabeshe rangu rashanda. Alright. Kana riri gumbezi ngariwanikwe kwete tuma 1 ply kandofuka ka 1 ply. Kamufuka nganga kekuti unoona kuti zoero rirapo rapa pero. Aiwa. Aimvona kuti akafuga gumbezi rangu afana kuona kuti ndafuga gumbezi zveshuwa. Kana rekumba kwakarisvikewo. Alright. Ndofana ngetotenga magumbezi angu ma 5 kg wa nevamwe wa. Ndo magumbezi ane ndichitoda iwa. Alright. Saka imbaongororo yamakaita imimi. Pane vamwe varume vanoti inini ndo vanoda vakadzi vane magaro. Because munoziva kuti vamwe vakadzi magaro wacho vanenge vakuita mamwe mapiritsi mamwe. Varume makambonyatsa kuona magaro anoshanda here pabonde? Kana munhu muchinge muri pabonde? Garo ka? Rinoshanda. Rinoshanda sei? Garo. Rotokubatsira kuita sei? Zvava infected kuti tirakukwirana pabonde apa. Wapinda mumba mangu. Ndakumura hembe dzangu dzese ndaringosara ndiri maberekero andakaitwa ini nachira. Ndizvo. Ndichifamba ndichimodhela apa kapo. Unenge uchina richita sei? Richinyasokunguruka. Richiti kumbasa naNairobi, kumbasa naNairobi. Zvokuega unenge uchinyatsona kuti aiwa zvi. Igaro iro. Iri igaro kero. Harisi remapirisi, inatural rekuzvarwa naro. Wazi remapirisi ka rinenge rakati bwede kudewo. Ndore kuti umwe munhu angu unopfeka chiskin tight ka. Ndakapfeka chiskin tight mota yayo hachira vane garo. Tazopinda mumba ndakumuraira. Mona ndakatakura plasma kumashure. Saka mfana kuona ndakatakura plasma. Munofana kuona kuti iri innatural garo iri. Rekuti wega ukarirova kudewo soka. Rinongoti sheke so rinosheka rega kudewo. Remapirisi rinoti mbwende kudewo. Aiwa azviite izvozvo. Okay. Munhu iva ne natural garo rako rekuti murume soka. Wamkumura hembe. Inomira ka 1 na 1. Ore ndomhanya kumira kuti twi. Unotoneya kudedera udewo yakamira kuti utotsvaga kuti beshe rangu riri papi ndwane kupinda pai. Ndwane kupinda mbeshe. Okay. Aiwa tinotenda. Alright. Ini ndaifungidzira kuti pamwe kungoda ingori decoration. Aiwa. Rinotofana ngeritori nezvarinotoita sei? Zvarinotoshanda fana kuti kuattracta wewe murume kuti ndichitofamba apa inotanga kutogwina ndau nyange itori mutrausi. Bora ngaigwina unoratidza kuti aiwa ka. Apa paita zvegaro kapa. Risiri rekufungidzira. Iri natural garo roti bora inenge ichito kuti wozoti aiwa iri igaro rakanaka zveri. Okay. Aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. So varume vari mudzimba takuda kundopendera zvedu chirongwa chedu. Tiri kuona dzimba dziri kunyanya kuputsika zvakanyanya. Imimi makazvitarisa chii chingava chiri kukonzeresa kuti zviite kudaro dzimba dzindengendeke varume vasiyana nevakadzi? Chii chiri kuitika? Chiri chinoitika vakadzi kana tapinda mudzimba. Ndinotokangana ndenda kutoti murume asisina kwaachaita sei? Kwaachaenda. Okay. Murume anomutswa nemutupo. Kuti mofuma mukasei. Okay. Mori wamurisa nechi nemutupo. Kwete kuti murume amuka makuseni automubvunza kuti nhai mhofu. Kana kuti mukanya mamukasei, kana kuti tembo mamukasei. Aiwa kana kuti gushungo mamukasei. Ungomuti
baba tiona mamukase kuti automumutse futi munotongomuka muchitopesa nayo murume anotomutswa asati adzika pamubhedha tembo mamukase wototi ndamuka hangu ndamamuka achiyera handiti iwowo chibuda achiri mumagumbeza handiti womisira mvura mbaketi yekuti agezochi kumeso kana asiri kuenda kubasa wotomisira mvura kuti ayo tembo mvura ndesa kubhatha ndiye munoite sei munogezawo kuti warara nemurume usiku hwese murume uzonzi geza manheru ayo murume anokusiyazve kana pachikafu ziva kutsvaira mumba mashise epamubhedha anochinjwawo kwete 1 week neshiti rinonhuwa tarishandisa nhasi after 2 days wochinja shiti rako uchiri wacho nemastay soft akauya maperfume achisprayiwo pambai pamubhedha kuti murume akapinda mumba nganzi kuti mumba muri kunhuhwirira koderi munhu akapinda mumba anzwa kuti mumba muri kunhuhwa beshe nembori zvinobatsire chiko izvozvo akaona mumba muchinhuhwa beshe nembori anokusiya apo uri kuyamwisa zvihembe zvakadhinda mukaka kudai mukaka uri kunhuhwa apo iri kunhuhwa kuti ndikada kuti ndidewo rwoko aiwaka unoona murume achitosa kusaidhi kudai akazwa yake kwachera asangana neni ndikunotengwa hangu chingwa changu nemazai angu makuseni onditi esi bebi ndomuti esi switi ayo anotoyaka kwanditi zvakanaka ochiopinda mba mangonzwa mba muri kunhuhwirira ayo hanoya kwangu plus pachikafu apa murume anopfugamirwa mabva ngadzize kupfugamira varume mudzimba ndosaka vakadzi vari kusiyiwa pai kudzimba uku nekugeza munhu mukadzi augezeka 1 pazuva azviiti makuseni uchimuka usati waita rimwe basa unotanga wageza wochitsvaira mba mako wopedza waona kuti hazvichaita izvo wakuita sei wogeza handiti manheru pasati pasangana beche nembori wakunoita sei wakunogeza kuti baba wakutambire uri fresh kozi kunodikitira kunonhuwa kunenge kuda kutambirwawo nemvura kuti baba popo uchavati wogumbo kudeuka vanonzwa kuchinhuhwirira mvura kuti waunzwa kukunhwa weti hauna kana kugeza woti vamwe vakadzi vari kupiriodhi chaiko chaanongosa kungobvisa chidhende cheche chinokandwa pasi pemubhedha aiwa ngachiwachwe chidhende kana washiwa mari yekutenga mapedzi unotochitora uchiwacha chidhende icho chonyatsochena wochisowo pakaita sei pakanaka padiki padiki uchichinja padiki padiki uchiita sei uchichinja kozero pari kumwe dzirinonhuhwa kuti wega unokuchitonzwa kuti panapa iyo paunonzwa pachinhuhwa kowati mwari pasedhi nevanonzwa chii hazvitogarikiki kapamachemo vakadzi mudzimba ngachidzidzei kuti hausmart aiwa smart mumba inodiwa nekutambira varume chikapa ichi unofanira kuziva kuti murume wangu anoda kutambirwa usingaziye ndokuchina kuchina chemadzimai chechi unotodzidziswa zvakawanda kuti murume anoitwa so murume anoitwa achiainirwawo hembe kwete kuti murume anopfeka hembe kuti ange yabuda mukanwa medhongi aiwa hazviitezvo akazoenda kwamainini akanoita 3 days ari kwamainini akawachirwa akaainirwa kumba hadzoke aya kumba hadzoke anenge achadzokirei kumba anonotoka kuno ndokwandiri kuita sei ndokwandiri kubatwa zvakanaka kubva unogeza ndiri kuberekwa ndosvikogadzikwa pamubhedha ndaakuzorwa mafuta ndaakupfekedzwa hembe bhutsu yakaporishwa achadzokererei kumba kwaari kungononzi mvura yako yogeza iripo panze apo hembe amenotarisa mubhegi umomo anodzokerere chiko kadaro aiwa hazviitezvo nyange usina odhiropu mumba muchanganibhegi mandiri kurongedzera hembe imomo kana mungava mubhegi kana mumonaki ngamuve makarongeka hembe dzakaita sei dzakapetwa kwete kuti pane trouzi rababa pane napwene remwana aiwa dzababa gadzende padzo dzevana dzenda kwadzo dzega kwete kuti hanzi zvinongosangana mukati imomo hazvisangani kana pakuwache chepo madzimai hatisanganise nepi nehembe dzababa kana watanga kwacha manapwene ako wacha manapwene ako wopedza worasa mvura yako wochitora imwe mvura yakachena wonyika hembe dzababa wotanga wayanika hembe dzababa wochizotora dzevamwe vanavo wowacha kwete kungozvisanganisa zvese ndozvona hangu vakadzi vazhinji kuti zvinenge zvakasanganemo unoona tisheti yemurume kana sheti yemurume yakadhinda-dhinda tumanapwene ndosaka ndichisiyiwa dzidza kuti asimatumba mako munhu kuti usasiyiwe nekukwesha mazino chaiwo chaiwa anotokweshwawo kwete kuti hanzi ndozokwesha zuva rodoka ukakwesha kusena uzokweshawo kamanheru kuti mukana musarambe muchiite sei muchinhuwa aiwa tinotenda mai mazvita matidzidzisa zvimwe zvinhu kana iyo madzimai achoka
kana wakateerera wanyatsonzwa kuti apa pabatwa apa. So thank you very much. Dai zvaitobvira taigona kutokuisai kuchina chemadzimai kamuchidzidzisai. Haini kana kuchina ndinomira. Andinotomira. Munovadzidzisa? Ndichitovadzidzisa zvebonde izvozvo. Kuti bonde rinoitwa sei, mbori inobatwa sei kuti baba vafare vasakukanganwe mumba. Unofana kunyatsoibata kuti baba vaziva kuti kumba uku kuna amasivandi. Asi zvandoda kuita izvo aiwa hazviiti. Ngandizokere kumba kuna amasivandi. Vanotodzoka kumba kwako vachiita sei? Vachimhanya. Kwatoti baba anotanga kungoti hunde yekumba iya. Aiwa hazviiti izvi. Murume ngaave nemanyuku newe. Nyange ikatonzi ngave vhale chaiyo. Murume ngaanzwe hana yake kurova kana Mother's Day. Kunzwa kuti maiwi. Kuna amai kumba uku. Vari kutoda something. Nhasi imando kamai vanoda kapizza. Vanoda kachikeni slice. Wamboendawo namai umbonogocheswawo. Kwatoti murume kutomuti hando ikambonogochesawo kana ibaba ningi. Unoenda kupi kunogocha. Achibuda ipapoka ane 300 iri momwe. Ari kuteka achiyera atenda kupi kunogocha. Ndochitomudza kuti handika pamadhadhapo zvedu tinogocha zvedu. Ndikabata zvangu hwawa hwangu. Unozondiita sei? Hapana. Ende ukatondona ndine murume wako ndokuudza kuti murume ndewako arumba mumagumbezi pamusoro pako. Kana abuda panze hachazi wako. Unenge uchamudi wangu kainini achiyera ndatora. Unenge uchamudi kana abuda kana apanze asisiriwe munhu. Aiwa asisiriwe munhu wedu isusu. Wachiyera wacho munogumbuka. Chaja mai ngoda pamatondo nangu ndisina kunyatsorova mukomabhule zvangu. Zodenda yatsovarova. Andotare nesingatarise face yemunhu. Nenchitarisire face yemunhu. Anditotarise face yemunhu. Kozi nenditori gandanga patema nenditoda mari ndichitotaura udaro. Aiwa tinotenda achiyera ayo maita basa. Tichakubatai futi pane chikamu chinoteera boys. Unaona kuti nyaya dzacho hadziperi munadzo imimi. Aiwa munomutsvaga mukangomutsvaga kuti achiyera vai. Handiti ka? Aiwa, thank you very much. Right. Muri yeZimbabwe tinotenda, thank you very much. Mainzwa hurukure tinge tiri kuita panapa. Ndo patinotaura paya kuti patinoita nyaya idzi haisi nyaya yekungoti tinenge tichida kungotaura nyaya dzisina basa sekufunga kwenyu. But tinenge toda kuedza kundotsvaga pane mudzi kuti chii chiri kunetsa mudzimba, zviri kumbofamba sei. Ko iwo kuti wazoende patouchline chii chakamboitika handinombozviona. Saka so tinotenda kuti patinenge tichibata nyaya dzinodzi nemiwo munenge muri kudzidza zvimwe zvinhu. Saka ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotewera patinenge takakubatirai nyaya dzakafanana naidzodzo. Wachiyerawa tichawadzosa pane chimwe chikamu chinotewera. Mazvida. Thank you.